Amen. Yakakura.
Zora kavini, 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 zora kavini
Gabriel, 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 Gabriel,
tinoona zvigapwa zvinoramba zvichienzanisa nyika yevanhu vatema toona nyika yevanhu vatema zvizadzwa neropa saka ndikaona nyika yevanhu vatema ichizadzwa neropa tinoona vanhu vakapfeka nguo chena vachigezawo pakati peropa toona vachizodzwa gracia kana ndikataura gracia handitaure moto asi ndinoti ropa kana ndikati gracia ndinenge ndichitaura ropa ndinotaura revanhu vatema sezvakamboitika nezuro vakuru venyu vana mati pamusoro pemusha werushanga dine urombo dine urombo muimba vanhu vatema muimba vanhu vatema dinotenda dinotenda ndinoda kuti kana makuya babe gwenyu apwerere yenyu apwerere mufugamu ndingakuremedzi ndikutaura ndikasika makada chikonzero mako wake muridziwa basa iri kuti ranonokera hari kudarika nemwaka dipapidzane nemwaka yaine vana iri handichade imi handichade kuda vana venyu nekuti vana vavo dzidzenaka regai kuya muchisiya vana munovanevana ende munovane vanavavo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 vanav
Zvaigona kutora mazuva matatu kuti vaIsraeri vachienda Kenani vakatora makore. Saka naizvozvo vachatora makore kuti muziye kuti ndinani vachatora makore kuti muziye achandiziya ini nhoroondo vamuchaverengera vana venyu vana venyu vachandiziva chiso chemwana Yesu kumitumbi mitatu yadzidzwa ndakadaro. Saka ndakusara ndagare wenyu muchida Rusifa zvakamboitwa zviro vachiramba mazuva emunamato havana kuziya ndisewo vakamuramba kumisita vakamuramba emazuva echirangano chake Mwari Baba pamusoro pembe yavo. Saka ndinoona vakuru venyu vakakuparirai mambo kuti uyu mambo wega uyu hausiri wenyu vana venyu vana venyu vachazvika cheumambo wezuva vari padare vakagara vachitobvuma saka izvira Mwari pamusoro pembe yavo Jamira na Isaka bakuva.